vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Tisati tapinda mumamessages edu, so kuinbox kwangu kune mamessage akaita kuwanda, kumessenger zvekare nekuwhatsapp. Saka ndongoti ruregerero kana muchiona sekunge ndisiri kupindura nekusadavira macalls, because zvandiri kuita ndezvekuti ndirikuda kutanga ndatsvaka maconfessions, because mamessages acho ari kuwandisa mamessages evadiwa vateereri vedu vari kurequesta mafone numbers agogo vaya vaya vakati vanobatsira pachena. Saka ndichataura navo gogo vaya vaya ndonzwa kuti ndoita sei, ndoforward here mafone numbers avo kune wose uyo anenge auya. So I will tell you a response mushure mekunge ndataura navo, because pandakataura navo ivo vanga vakati vanowandirwa, because vanhu vakangoziva kuti uku kunobatsirwa mahara. Obvious vanhu vanoenda ikoko vakawanda, saka vaiti kuZimbabwe kune vamwe vanhu vanenge vachida kuti ndivabatsire uye zvekare nemuno muSouth Africa. Saka hanzi ndinowandirwa nevanhu, saka vanga vakangoti ndoda kungofanira kubatsira vashoma, sezvo zviri zvinhu zvokuti ndinozviita mahara pachena. So please just forgive me ndikaita sekunge ndanonoka kupindura mamessages enyu. It is because mamessages acho akawanda. I think mamessages acho andosvika kuma 200 ariko kuWhatsApp. Saka ndikuvhura one by one ndichiona kuti iyi confession here, iyi haisi confession, iyi confession, iyi haisi confession. Saka zvichatorawo nguva kuti ndidavire mamessages ose. Saka let us just hope kuti vachandipa mubvumiro wekuti ndinge ndichizoshare mafone numbers avo. I think zvimwe zvinhu zvinenge zviri nyore nezvekuti since kana chiri chinhu chinenge chauya pachaunga, vanhu vachangoramba vachingouya. So kana vaizondibvumidza kuti kana vaine mamwe mafone numbers avanenge vainawo, then ndongomaisa pascreen so that vanenge vachida, instead yekuti vambotanga vauya kuinbox zvoita a long process, munhu unongotora mafone numbers aya then movha mataura navo. Asiwo kune vanenge vabatsirwa, chinenge chiri chikumbiro chekuti kana wabatsirwawo munhu unofanira kuti unge uchizorangarira ichi munhu uya anenge akubatsirawo pachena, kuitira kuti mangwana munhu mwoyo wake usazochinja. Nekuti vakawanda vanouya kwandiri vachitonditi ini mukoma ndinoda kuti muzondisa pamhepo, but inini pandakatanga kubatsira ndaitobatsira vanhu mahara. But unobatsira munhu aibva atongoenda, haambofi akadzoka kuzodzoka achizokutenda. Saka at the end of the day unongozviudza kuti handibatsire munhu kana asina kutanga ndibhadhara, because munhu akabatsirwa mangwana anongokukanganwa. Apa iwe unenge uchida kudya, unenge uchida kurarama, apa zvacho zvinenge zviri pauri zvinenge zvichiri kuti batsira vanhu pachena. Saka zvochida kutiwo kune avo vachawanawo mukana wekuzobatsirwa navo koko vacho zvikaita, munozongovarangarirawo. Tell me what you think in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini nemurume wangu takaenda kubhora a few weeks ago. Takati taenda kustadium kuya then takabva tazononga wallet iyi yainge iine mari iyo yainge ichikwana kuita $12,000 uye zvekare tikabva tanhonga nefoni. Zvinoratidza kuti painge paine umwe murume uyo ainge akagara padhuze nesu, ndiye akabva azokanganwa zvinhu izvozvo. Chiwallet ichi munoona zvezvo zvimabhegi zviri popular these days, chakaita chicrossbag, ndo chiwallet chacho chatakanhonga ichocho. Nazvino mari iyi tinayo, nemurume wangu tichiri kubvunzana kuti toita sei, and we can never go with this money kumapurisa. Foni ndiyo yatakatongoti iyi hatiishandise, tiri kutofungidzira kuti tinge tichizoirasa. Foni yacho imhando yeIphone. So mukomanashe, ndiyo confession iyi yandiinayo. Zvatakangoitawo ndezvekuti takatora salt yemagodo tikabva takanda muchiwallet imomo, kuitira kuti kana dziri mari dzemushonga zvinge zvichizofumuka. Saka nemurume takangozviudza kuti we are going to wait maybe for a month. Mushure mekunge taona kuti mari iyi it is not going to change, ikazova chikwambo, ndo patichazoshandisa mari. Ende mufunge zvenyu, patakaenda kubhora
ipapo murume ainge asingatombodi kuti tinge tichienda kubhora, but ndakamumanikidza ndikati handei takati taenda kubhora kuya, then ndo patakabva tazonhonga chiwaliti ichi chakazara nemari. Munhu wacho hedu hatipo pakumutsvaka because tikutozviudza kutoti maybe mari iyi yakabva kuna Mwari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi munhu wacho hatisi kumbomutsvaka. Pavakauya neconfession ndakatofungidzira kuti vaitoti tirikutsvakawo munhu uyu, but hanzi hatisi kana kutombomutsvaka, asi takaisa salt yemagodo muchiwallet imomo, $12,000. Hanzi just imagine what we can do with this money, mukoma neuwandu hwayo. Rekedza ichibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndiri murume ane makore 61 years ekuberekwa. Ndatokura ini mukoma, but ndishuya panapa ndine bundu riri mumwoyo mangu. Right now ndiri kuno hangu kumhiri kwemakungwa, but zvandakaitwa nehama dzangu apo pandainge ndichiri kuzimu zvinondirwadza, ende ndinoda kuti hama dzangu ndisati ndafa dzinge dzichizosvikawo pakundikumbira ruregero kana zvichibvira kutondiripa chaiko, so that mweya wangu pandinozofa unge uchizokwanisa kuzorora. Zvakaitika mukoma Nashi iko zvinozvi, it is no longer a secret. Tainge tina vamwe mukoma vedu ava vakabva vazowana mukadzi wekuMozambique, vakati vawana mukadzi uyauya wekuMozambique, then vakabva vazotanga kugara kuMozambique, but vachita vachidzoka kuzimu. Saka vakabva vazonoromba variko kuMozambique. Mukunoromba kwavo vakabva vazonzi vainge vachifanira kuti vange vachizotsvaka munhu uyo wavanopfekedza hembe, iye uyo wavainge vachazopfekedza hembe. Munhu iye ndiye ainge achizonzi paya pakuzonofamba mushure mekunge vanhu vaona kuti mumhuri mune zviri kuitika, ndiye anenge achingonzi uyo akaromba. Iniwo ndakabva ndazoita munyama iyi yekuda hama dzako. At that time ndainge ndichitori kuuniversity, pandakanzwa zvichinzi mukoma vauya, mukoma variko kumba kwavo. Ndini uyo ndakati ndichibva kuchikoro ndakananga kumba kwavo. Saka mukoma ndakati ndichinosvika vainge vakapfeka imwe hembe yavo, I still remember kuti yainge iri a short sleeved shirt scotch iri yeblue. Saka takabva tataura paya vakabva vapinda mumba, ndokubva vadzoka vakabata hembe iya yamaoko, vakabva vanditi munin'ina wangu hembe iyi ndakaitenga kuMozambique, ndakatoitengeserwa neumwe murungu ende yakadhura. Hembe iyi ndakabva ndaitora because panguva yacho ndainge ndiri pakutambudzikawo, mari dzainge dzisingabatani, ndikabva ndavatenda, but vakabva vanditi ipfeke izvezvi nekuti ndikuda kuona kuti hembe iyi inokufita here. Ndakati ndichinoipfeka paya ndakanzwa kuti hembe iyi yainge ichinhuhwa mushonga uye zvekare ichinhuhwa bute, so ndakangopfeka hangu, then ndakati ndadzoka paya tatogara, then ivo mukoma naamai guru vakabva vazondipa mari. Mukoma vane mari yavo yavakandipa, then amai guru ndokubva vapfugama vakabva vatanga kuombera. Vainge vasingagoni havo kutaura Shona, vainge vachitaura nechirudzi chavo chekuMozambique, vachiombera vakaisa mari pasi. Mari iyi mukoma Nashi vakazoita yekuzopusha nechitanda. Vakaudza mwana kuti ange achienda kunotora chitanda panze, ndokubva vaita zvekupusha mari iyaiya kuzonosvika vachinoiswededza pedo neni, ndokubva ndazoitora. Saka mukoma vakangonditi iculture yavanhu vekuMozambique. Ndakabva ndatora mari iya ndikafara, ndakatora mari iyaiya ndokubva ndanoita zvandakaita nayo mari iyaiya, nekusatozivawo kutoti ndainge ndatotengesawo upenyu hwangu. Saka mumhuri makazotanga kufiwa. Kwedu mukoma Nashi kune makuva, kuita National Heroes Acre chaiyo pamusha pakaita sekunge pachasara pari padongo. It is only after zvinhu izvi pazvakazobuda mushure mekunge umwe wotsika mutanda azoya muvillage, ndiye akabva azoti kana muchifungidzira kuti ndiri kuita zvinhu zvemajokes zvandiri kuda kuita zviri pachena, toda kuti tinge tichienda kumakuva. Kana taenda kumakuva
wose uyo akachekereswa akaurawa nezvikwambo, mweya wake ndokuda kuti unge uchizomuka. Ende vafi ava pavachamuka, vachamuka vari group ende vanenge vakabatana, vanenge vaine simba. Muchaona zvichaitika mumhuri menyu. At that time mukoma painge paine vanhu 7 vainge vakafa within about 5 years. Saka mukuzonofamba mukoma pa5 years idzodzo, ndakashungurudzwa mukoma. Ndaita sekunge ndichasvika pakupondewa nehama dzangu ndichinzi inini ndini ndakaromba, because ndaitotiwo kana ndikatofamba maprofita vaitondinongedzera vachitoti, iwe murume reurura unge uchisunungura hama dzako. Zvainge zviri zvinhu zvekuti zvaindirwadza. Ndaizvibvunza kuti zvino kana ndichinzi ndikufanira kuti ndige ndichireurura inini ndisina kana chandainge ndichiziva, izvo sheti iya yandainge ndakapiwa namukoma, sheti iyoyo ndiyo yainge ichikonzeresa kuti pose pandinenge ndinenge ndichingonzi ndakaromba ndine zvikwambo zvangu. Apa ndainge nditori munhu ainge achizvitamburira. Ndinorwadziwa mukoma because ndakasvika pakurambwa nemusikana wandainge ndichidanana naye, naiyewo kuchechi kwavo hanzi akatomanifesta. Zvinova zvinhu zvekuti zvakabva zvandiconfuse kuti ko munhu anogomanifesta sei, then achimanifesta achitotaura kutoti mukomana wangu wandiri kudanana naye akaromba. But ndo maparariro avo akatoitawo relationship yangu. Mukufamba ndaitobatwa, ndaiti kana ndati handina chandinoziva, hama dzaita sekunge dzichasvika pakundiuraya because ndainge ndichiramba ndichiti handina chandinoziva. Hama dzangu ivo vachiti unoziva chete, reurura zvinhu zvako zviripi zvinge zvichitorwa zvinge zvichizopiswa. Ndakasvika pakurarama ndichita sekunge munhu ainge asina hama, hakuna ainge achida kundiona. Then uyo tsikamutanda, vana tsikamutanda ivavo ndo pavakabva vazongopfuurawo nemuvhileji medu. Then ndo pazvikabva zvazonzi hama dzose dzainge dzichifanira kuti dzinge dzichizova paground. So inini vanhu vakatoita zvekutoya kuzotonditora nechisimba mukoma. Nerimwe zuva ndakati ndakarara, then pane vamwe mukoma vakandiisira message vakabva vati, mufana wangu uchiri mupenyu here? Ndikabva ndati hongu. Vakabva vandibvunza kuti ko uripi? Iniwo ndaisatoziva kutoti vainge vachitondifeya. Ndakabva ndazovapa address pepamba apo pandainge ndichigara. Chimba chacho chandainge ndichigara chaiita kunzwisa tsitsi zvekuti handaimbofungidzira kuti ndichazosvikawo pakurarama upenyu hwandiri kurarama ndiri kunoku kuchando nekuda kweupenyu hwandairarama panguva yacho iyoyo, because mhepo yacho yaikonzeresa kuti ndinge ndichitevererwa nemweya wehurombo. Saka vakabva vazouya vana mukoma vangu nemamwe masisters angu, vakauya mukoma nashi ndokubva vandibata vakabva vati, iwewe nhasi tikuda kuenda newe kumusha unge uchinotiudza kuti wakazvifambisa sei. Ndakaita zvekumbunyikidzirwa tikabva tazoenda kumusha. Apa mukoma vaya vainge vachiziva zvinhu zvavo vainge vachitonyengererwa nemunhu wose, because painge paine mari dzainge dzichifanira kuti dzinge dzichizobhadharwa kunana mutsikamutanda. Saka ivo mukoma pavakati vainge vareceiva a phone call vachinzi vainge vachifanira kuti vange vachienda kuMozambique. Laki randakazoita nderekuti mukoma motikari yavo yakabva yazostaka for 2 days vari mamutare. Takazovaona mukoma ava zuva iro rekuti tsikamutanda ainge aoneka. Then kuma past 3 ndo patakabva tazovaona mukoma vava kusvika nemudzimai wavo. Apa ivo mukoma vainge vakaita sekunge munhu arohwa, vainge vakazvimba kufesi uku. Ndokubva vachizoreurura kuti ivo ndivo vainge vachikonzeresa zvose izvi. Zvinhu zvavo, chibhegi chavo chainge chiri kuMozambique, uye vakabva vazotaura nyaya iyo yekuti vakandipa sheti. Kunondipa sheti paya inini ndichinopfeka sheti iya ndiko kutogamuchirawo kwandainge ndichiita zvikwambo zvavo. But ndichigamuchira zvikwambo zviya hakusi kunzi zvikwambo zvacho zvainge zvichindipa any benefit at all. So mukoma nashi ndo zvakaitika ipapo kuzonosvika vanhu vachingondikumbirawo ruregerero, but ruregerero rwekungoti vanhu vakangotomanikidzwa natsikamutanda kuti chimukumbirai ruregerero murume uyu. Vanhu vakabva vangoti sorry, zvikabva zvatongovharana paya, tikabva tatanga kuwirirana semhuri. Ivowo mukoma
vakabva vazorasiswa zvinhu zvavo. Ndakati ndichingonodzoka kuHarare ndo zvinhu zvangu pazvakabva zvazosununguka ndichibva ndazobuda muZim ndikabva ndachizouya kunoku kwandiri kumhiri kwemakungwa. So izvi zvose zvakaitika zvakabva zvazokonzeresa kuti pandakauya kunoku ndakaita almost 10 years ndisingataudzani nehama dzangu ndichizviudza kuti aiwa inini pasi pano handisisina hama. Ndakedzaitivha taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinongoti kune avo vakakomborerwa naMwari vakabva vazopiwa vana vakazvara vana vavo kana vari vanasikana, you need to be very careful of them. Inini mukoma ndatokura ende handitomborina mwana. Kwose kwandinoenda ndinokotonzi hanzi ndichafa ndisina mwana. Ndakaitwa ngomwa apo pandainge ndichiri musikana wechidiki, and I still remember that day. Ndakaenda kumba kwevamwe vatete mushure mekunge amai vangu vandiona ndiine umwe mukomana wandainge ndichifambidzana naye ndokubva ndarohwa nababa ndikabva ndambodzingwa pamba. Saka ndakabva ndazonzi ndinge ndichienda kunogara kumba kwavatete. Ndakati ndasvika kumba kwavatete kuya there was no peace at all. Nyaya yainge iripo ndeyekuti vatete vainge vachida kuti ndinge ndichiroorwa nemurume wavo, but nekuda kwezera rangu ndakabva ndaona kuti zvainge zvisingaite kuti ndinge ndichiroorwa nemurume wavatete. So ndakabva ndaramba paya ndikaramba ndichingodanana nekamukomana kangu. Ndainge ndava kuti sezvo ndava kumba kwavatete then zvinhu zvedu zvinokwanisa kuzonyatsokuitwa mune zvakanaka, but vatete one day vakabva vazongondidaidza. Takati takamira panze paya vakabva vazondipa zai, vakabva vanditi zai iri. So vakabva vazonditi zai iri ndoda kuti unge uchizorisa muhari. Ndakatarisa pasi ndikabva ndaona kuti painge paine hari yainge iri yeblack. So ndakada kunorigadzika muhari muya kuitira kuti risazoputsika, but vakabva vanditi ita rekukanda muhari imomo. Ndo zvandakabva ndazoita, ndakakanda zai riya muhari ndokubva vazotora hari iyaya vakabva vazoenda nayo. Havana kana kumbondiudza chikonzero as to why tainge takaita izvo zvatainge takaita, but mukuzonofamba unfortunately ndakazofambawo ndati kurei. Pari zvino ndine makore 39 years ekuberekwa. Hanzimiko idzo dzandakaitiswa navatete vangu ndedzekuti ndinokwanisa kutobatira pamuviri, but I will never get to know kuti ndatova nepamuviri. Like hanzi ndinokwanisa kuti ndarara nemurume paya then chipenyu chobva chatotanga kutoumbika muchibereko mangu, but chinobva chazokasika chaputsika even before 2 weeks mukoma. Saka ndokupenyu hwacho ihwohwo hwandakatarirwawo naMwari. Ndakanamata kusvika ndanzwa kuti pana pandaneta. Unosvika pakuona kuti minamato yako hakuna kana kwairi kumboenda. Ndiyo confession yangu. Ndodawo kungopawo warning kune avo vanenge vaine vana vasikana kuti you need to be very careful and to be vigilant, and always tell your children kuti vakaona vava kuitiswa zvimwe zvinhu zvavasinganzwisise that goes against their values, they need to refuse zvimwe zvinhu. Unoramba oti no, izvi handidi kuzviita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava. Mucomment section you could feel a pain in her voice. Pakaipa.